maZimbabweans anogara kuWellington kuPaarl munzvimbo yeSouth Africa vakarohwa zvakaipisisa nemaXhosa mushure mekunge vanetsana neimwe mbavha yakanga yavapindira mumba ndokuirova ikafa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya dzacho dzakaoma guys. Vatorescuewa nemapurisa vachibva vati beta vanogara havo kujere vakachengeteka nekuti kuramba vari mudzimba dzavo zvinogona kukonzeresa rufu. Saka pane mukomana anonzi T1 uyu anobva kuGokwe. Tatenda mudukuti ndiye akatanga kurova muXhosa akanga avapindira pamba akamukuvadza zvakaipisisa. Ava vachibva vati aiwa ka imimi mob justice taiona isusu regai tiresponde. Vakabva vadini vatanga kurova maZimbabweans, but iko zvino vanga vasachatevedzeri kuti akava involved ndiani munhu wese. Panyorwa ipo pakanzi ipo vane hama dzinogara kuPaarl kuWellington kuNewcrest kunyanya check with your relatives. Hanzi vanhu vekumusha vari kudzingwa nevemuno nemhaka yekuti varova mbavha yemuno ikaita kafira mberi. Saka hama dzembavha nembavha dzemuno dzamutsa bope rakaipa rasimudza community yese kuti ipandukire maZimbabweans. Ndivo vakaponda T1 uyo wekuWellington atapotaura uya weGokwe. Saka tiri kungonamatira kuti at least vanhu ivavo vagone kurescuewa kana zvikwanisa kuti vatize vaende kumusha zvinenge zvakangovanakira zvachose. Pane kuti tichiita zvekutsvakana nemari dzeKings and Queens nekudhonza zvitunha nekutengesa mombe dzedu dziri muno mumatanga, dei vanhu vangoita safe. Iyi nyaya yekuti munoita mob justice vanoda vari ivo vari kuita mob justice, kwete kuti imimi vaenzi mabva kuZimbabwe mosvika moda kuita mob justice. Kana muchinge mabirwa hamene kuti zvingaitwa sei kana kuripota kumapurisa kuitira kuti pasave neviolence, nekuti kana zvadai zvinobva zvangoshatira munhu wese. Kumhuri yekwana T1 tinongoti nyaradzwai zvokwadi munguva yakadai.